Yes. Me, I want to put a prayer. Father God or Jesus. Me, I want to thank you. But I'm a paper. Vanuka, hamusikuwisisa. I didn't know kuti Mwari uchandikomborera kusvika level rino uchaisa tsimu inoita kuti ini zvinhu zvangu zvinge zvichiti in the direction of the orders. Nhasi svondo saka ndoda kungomutenda Jesu. Mwari zvokwadi handambofunga kuti me I will be a landlord in this world. Me, the most noisiest person and the screamiest person. We will build it together. You will be seeing this development, you people of this nation. Marimi. Vanhu vakamboseka zvokwadi. Ndikachema ndikakwadziwa ndikati asi Mwari waNazareta uyu zvokwadi ndamboziva kuti gore rino ra 2023 richaitawo sitendi. Mumbinga imomo Mwari. Nyangwe hamo musina kuzida Mwari asi mumbinga ndirimo mukati. I thank you Jesus. Chiuya uite operation. Nekufamba vanhu vari kundiuraya ndasikazoti kuti landlord kuno stress ke. Hey, I'm now a landlord. Greet me. Badama. Kneel down. Uya badama papa umwana kumashoko eyo so. Uya undiuchire. Ndikuchire apa taweza uyipa no uya pano. Come here. Makorokota. Chiuya zvondiudze makorokota achoni. Changu idoko idzo. Uya pano. Chiuya pa. Uya zvino. Chiuya chishanguita chisi chekuprimary ndikuita dzechangu yacho. Wait, please. Kupfeka zvipisi don't lie shangu ndakambozviona chakutengira ini sezvo ndava landlord. Landlord anenge odada. Aya yakagura vasikana asi mukati ndio matirapii ndirumwe zvangu nenyoka umu. Saka guys kufarawo zvangu handisi kuziva ndonyasa kufara sei. Vanhu vari kutoita mudondo muno machita zvisizvo. Vanhu vari kuita zvisizvo zvokwadi mudondo muna muchina kumira kwazvo tofanira kuita action toga huku pamba mozviona guys. Vanhu some people they don't know kuti I'm their neighbor. Baba ekera mi mukusteri muzviudza kuti wechi vazoudza havo kuti ndiri muneighbor wavo. Iyo member iyo sazvinoita kuratidza kufoka. Iyo member iyo kai taipesana nayo member iyo ka iyi member iyo takapesana nayo kekutanga taita zvokupfuura namumota ka. Zvinzi wadarika nepano zvino handina kuziva kuti chi back to back. Iwe vari kusure kwangu ini ndiri mberi kwavo ka. Handizi kuti uri sure kwemwe ndiyani asi kuti iwo ndio vari kusure kwangu. Asi handisi kuti sei stendi yangu isina kuzoita kuti inde padivi navo. Uyo munhu tichataura kuti tichaenda kulanchi Joseph. Ndomuziva zvangu munhu bho asi I don't know kuti taipesana papi. Uyu ndo andisingaziva asi uyu ndomuziva munhu. And you don't know the excitement of rubbing. Today also. Tiri kuraba guys. Ndiri kuraba nechi neuyo munhu uyu. Inesu tinopapedza rini nokuti iyo inenge itogagwa zve. Hatisi kutopapedza rini but anyway guys, one step at a time. Say guys, for the people. Uzasukukolele kumwe kwacho kuyo. We are come here. Look at that. My neighbors. Hey, my neighbors. And you guys, greetings from the Lord. Mom, washamara anofana kunongwa kuno kumadheutu wazviwa. You don't throw this. My neighbor, uyu ndo muneighbor wandanga ndichitsvaka. Uyu muneighbor zandamuziva kokoko. Maneighbors vangu ari kuseri uko. Isu tisiri kudondo izvi. Apa pauya asati atanga asi paseri pacho pane mansion. So guys, guess what? Zederera juze ndikubone kuzviapa. Pasina vana. Ndo said uku ndo kwakanaka vanhu uri pani order. Wasatani order. Said kuri kwana. Yes.
Uyu arikudzoka izvozvi futi. So guys, what I'm saying is ndikufara. Mangwana ndenda kwakuti kunotenga mabhilo. Mangwana ndenda ukuzodei. Unoziva ndikuratidzi but ndowakufara. Yani ndakabata stand guys. Miri chimwarire. Saka ndizoti get ready pabhilo. Stand mangu handizoti mazizuni ese ndichamabvisirwa nhasi isande. Saka nhasi kana iri sande ine iri off. Ndabva ndamukira akusenseni kateka ndimhanye ndimbonoona potochiona panhu pako pamba pauri kufanira kunge uchigara zvakanaka. Saka dangotenda kuti timu riri kuseri ukoko panga pakaipa timu iri sakada kutenda ngere team of 1 2 3 toko team of 5 people vachitibatsira kuti zvinhu zvangu zvinge zvichienda mberi what chichi. Saka apa kudada chete kwatingoita isidadiring but panapa ndopa ndichange ndichigara ubva panapa kusvika uko umwe munebha ungada kutovaka uko. Saka stand yangu inobva kukona kune road uko ende ndiye ndichinyangadzwa nemain road. Iyi main road iyo imain road asi munebha uyo asi kune main road wa anenge saka tichingonyangadzwa tikangowanda iwe ndokuti apa ndatoona kuti titorira to road yemagombi aichatombovhariki because chibva uko main road ndo ndiri kungoda mari tofani noise me I don't want noise. Saka ndekupinda mulocation kuno kulocation iri kuno kwati kuno kudzeudze zederera mduze ndiku ndinopinda mukati unogona rumwa nenyoka. Saka guys ndikufara kuti ndinero ndakuda kuzoitawo landlord mozviona manje. Saka ndofara zvangu mustand yangu iri kubva up I think pana up somewhere here. Zogozoinda uko iye vanhu muda kuvatora kuti ndakatenga stand ine 1300 muda ndidadere munozondigonera ndakatanga kuti so kune kuchiwa chirungu. Hey guys, hi, I'm going home. Guys, kunhu kwandiri kuno kwaimbokudzi kuti ndekupi pasi pepasi nirungu muda marata asi ndoda kuita hift but ndoda hift yeblack iyo iparapira uyo hakuna kune mamwe manebha edu kwekuti ukangozosvika kumwe kwacho kune makamera akadai so but ndoda kutenda Mwari taura ndimbotauri kuti zvakafamba sei handikabhuti ndisataura handiti ndezvemeso muna mazvichera basi ndokona kuzokona kuivaka you never know but guys for the people, share on for the people. Atarisana nekuti achitowo imba timwariri mafaro ndafara here batai dai ndiye andiperekedza uye chimwe uchazobudirepi munodzidza kumashoko this journey was not easy. It was not easy because ndakayairi emergency saka tatoti no ngatinde iri Sunday ndoba tiri off handiti saka dai ndiye bandiperekedza plus vanhu vanga vachiti kunayo dzimbe kuri ikoko are you sure ndikati achirekaite sei ndine na dai kuno sazvena iri boha ziva dziriko akutorenge ati madheudheu pachawo tine makamera itoitira sekuti ikambwana asi tori imba yemunhu wanga uchikusvora kakulocation idzi are you sure gerajakunana imba kana saka uchanoudza vanhu uri kumba kuti kudii ndovapa ini ndovapa evidence handivavha handibvunzi ndongovapa iri foni yandozvionera kuti kwakaita sei saka iwe uchazopota uchindivhizitira here kumashoni sai uri kufunga ndoita sei ndoita parapeti here ndoita hipidi here toisa marata erudzi onawo vanhu vachorigaiakufunga marata pakadai inondo kusvika ukokoko saka ini ndakutofunga kuisa marata apa pana kana kutemwa hapana kana kutarwa kudai so hapana kana chitinha hapana kana vhu rekungonziwa pachauya vhu hapana sita kutofunga rata tozoite uye discussezve tozesa marata erudzi
Kana black kana. Black. Tita mapanga ikatita se ayayo. Akata matiles. Saka tisa pekubraida ere. Tisa gym. Tisa gym ere. Washani kana kazouya noti sei. Vanenge vachizowezo ndishanyire kana washi. Washani nofarira masimba chiti. Like you don't understand the feeling yekuti tipano muzvara nhasi timu riri kumashure iriri ndakamboramba kuuya kuno chiti no ndozouya chi ndapedza zvinhu zvandiri kuita vakati no look for a day yekuti uye kuno saka zvatazokoitika pazokoitika maemergency saka maybe we'll look for another Sunday apa ndobayika nekufamba vanhu vari kundiuraya apa ndasingazivi kuti landlord kuno stress okay hey I'm now a landlord greet me Badama kneel down uya ubadama papa umwana wakumashoko ideusu uya undiuchire ndikuchire apa taweza uyipa no uya pano come here makorokota chiuya zvondiudze makorokota achoni changu idoko idzo uya pano chiuya pa uya zvino chiuya changu idza chiti kuprimary mutadze changu yacho please kupfeka zvipisi don't shangu ndakambozviona chakutengera ini sezvo ndava landlord dzanenge udada aya yakagura vasikana asi mukati ndio matirapii ndiri kumwe zvangu nenyoka umu saka guys kufarawo zvangu handisi kuziva ndonyatsoufara sei chokwadi pamberi paMwari ndangotenda uya utibatsira kutenda mashema lenzo vanhu vari mudondo muno machita zvisizvo vanhu vari kuita zvisizvo zvokwadi mudondo muna muchina kumira kwazvo unofanira kuita action uga huku pamba mozviona guys vanhu some people they don't know kuti I'm their neighbor baba ekera mukusteri mozviudza kuti wechi vazoudza havo kuti ndiri neighbor wavo iyo member iyo usazvine kuratidza kufoka iyo member iyo kai taipesana nayo member iyo ka iyi member iyo takapesana nayo kekutanga taita zvokupfuura namota ka wadarika nepano zvino handina kuziva kuti chi back to back iwe vari kusure kwangu ini ndiri mberi kwavo ka handizi kuti uri sure kwemwe ndiyani asi kuti iwo ndio vari kusure kwangu asi handizi kuti sei stendi yangu isina kuzoita kuti inde padivi navo uyo munhu tichaenda kulanji divisiti ndomuziva zvangu munhu bo asi I don't know kuti taipesana papi uyu ndo andisingaziva asi uyu ndomuziva munhu and you don't know the excitement of rubbing kudai usu ndiri kuraba guys ndiri kuraba nechi neuyo munhu uyu hino isu tinopapedza rini nokuti iyo inenge utogagwa zve hatisi kutopapedza rini but anyway guys one step at a time kutengera bhutsu imwe dai ndazoenda kutengera bhutsu kumokuya harina basa iro bhutsu ndatoziona kuti bhutsu dzichakwani iri kwaniri bhutsu dai ndandazviona ndakutsvakira kuiri unosodeiko munhu kumashoko vanhu vakumashoko vari kuona moniona here mashoko mission mode emode chifamba zve vanhu vakuone muchiri kumuziva here Diamond unosodei wauya kumba kwasisi chifamba chitaura uri kunzwa ari pa A level murairidzi my father chitaura chinzwi ukunzwa sei sisi apinda zvemupinga uzofara manje toita kuti wewo chiva zvichitoita kutogara kuno kwa manje toita kuti wavhistirawo kuno imba inenge yakanaka toisa jimu ndoda kujima inini ndoisa jimu tisazi kicheni yakadai ane mumwe wandikambona kuti paiwe kanenge ndi chinhu pakati chiti icho ndora ndinechida iroro sidining kana usati une imba yekuti masofa anoguma madzira usati wotenderera sofa usati wasvika ndo dining randoda iroro rekuti munhu unopinda chitawo sofa harigumi kumadziro uko ndo randinechida muchaiona me I want to put a prayer. Father God or Jesus, me
I want to thank you. Bata mapepa. Vanhu hamusi kuhwisisa. I didn't know kuti Mwari uchandikomborera kusvika level rino. Uchaisa timu inoita kuti ini zvinhu zvangu zvinge zvichiti in the direction of the orders. Nhasi svondo. Saka ndoda kungomutenda Jesu. Mwari zvokwadi handambofunga kuti me I will be a landlord in this world. Me, the most noisiest person and the screamiest person. We will build it together. You will be seeing this development, you people of this nation. Marimi. Vanhu vakamboseka zvokwadi. Ndikachema ndikakwadziwa ndikati asi Mwari waNazareta uyu zvokwadi handambozwa kuti gore rino ra 2023 richaitawo sitendi. Mumbinga imomo Mwari. Nyangwe hamo musina kuzida marara asi mumbinga ndirimo mukati. I thank you Jesus. Chinoitwa praise. Tichange tine ruzha pano pastendi handizi kuti nemashefu nemaneighbors angu vachazvitora sei. Maneighbors angu acho vakadedesi neruzha rwangu urwu vandikagadzana navo vachazvitora sei, but still vangozvitenda. Hada chokwadi guys, da kutenda nesupport yenyu. Ndizvo support yenyu ndoyaita kuti ndisvikewo pano, because ngadei pasina support yenyu ingadei ndisina kusvika pano. Hazvisi zvinhu zvangoti zvaitika muzora nhasi. Kuna mwana kufunga kuti wazongoika. It was a step at a time. Nebroken dzangu idzodzo tichingoinda kudai. Munaka muchifarisa kamuupenyu hwako wanga asikafunga kuti zvinhu zvichaita sezvizvi. Hauzivi kuti wotaura sei kana kuti shoko rinotanga mukati meupenyu hwako hauzivi kuti nderipi. Asi ndipane zvinhu zvakandakazosvudza kuti Mwari anogona kunge ane chinangwa chekuti ndinge ndichiuya kuzogara kunzvimbo ino. Although it was not easy pekutanga. Kati Mwari ndoendawo here kundogara kwazvigoni. Ndikati no. You start from somewhere. Because right now you need land, but hauna land yacho. Ndikati ndozozviafford here zvinhu zvotangwa izvi handizviafford. Asi ndoda kutenda Mwari. Landlord Mwari. Handizvi ndofarira kusvika papi guys, but ndizvo ndinotokwanisa kungotaura chingotenda family yangu negumira kwayo inoitawo neni through ticketing, mukuchema, mukufara, mukutsamwa, mukusuwatina, zvakare mashemarienzi vanomira neni kumastreets oko. Shemane stendi. Ndinotenda kuti zvoni rambai muchimira neni muchindisapota. Hazvisi nyore, hazvisi easy kuti achokwadi. Thank you very much. Baba ndichagona kutaura nemufaro asi ndisingazivi kuti zvichafamba sei pakusimudza mudhuri uno. Let's go.